Saka msuwa 10 kusvika pari zvino igwara ngwa rinakuwanika handina bonokora tsoka ndina kuzotora zano oyi mututsa kaorenyi gurupu uya utagarake but rake akazorwana handizvizvozvo asi imi makutsa kaorenyi alright tapanewe murume ndada kumbira bvunza kuti bhurugwa racho rakabvarurwa pakati kachena neresi munaro handizei zviri mupabheki zvikapera Zigo, platform inonzi. Inonzi Zigo. Ziggy. Izigi yakawedzerwa ka O. Alright, Ziggy. So, oko Zigo. komutenga msukuzasi karaiso maisiketi pamusoro edani ini ndakatanga kugara nemurume wangu Kevin ari pamashura muna August pamusoro edani dare ndakwirira roa rashimari musoro wenyaya unoti zvakati musoro wenyaya uripo kuti ndakatanga kugara nemurume muna August akatora pendi Zambia akandinokora tsoka ani roa rashimari moyo pamusoro eracho handina kunokora tsoka handina kutora pendi ndakauya nemurume wangu muna December murume wawodio uya ari mashura wangu vakauya nependi akati mukadzi wangu ini akandishaisira pendi rangu reredi saka ini ndatorawo zvinhu zvanu zvinhu zvake zvamene kuti pendi rangu ada kurishandise chii zvinhu zvakaizvozvo akatora pendi mukadzi pendi remurume ubva awiga pendi remurume murume ubva ane zvinhu zvemukadzi wake pepabheki anga ine Zambia nependi ubva asvikobva ati amainosendi ngaine zvinhu zvangu kuti mukati zvinhu muneti zvikanzi mune zvinhu zvangu ndovanda kupindura mukati kuona mune pendi nechi nezambia ndikandati ko pendi nezambia mazvionapo wakati amaitoto akandivigira pendi rangu reredi handisimbozada kushandise chipendi rangu zvishova zvindakazvichengeta kubva December zviri mumba mangu inini zviri muodro kubva December ndafonera munin'ina wangu unazo aiwa ndinayo zviro wakazvitora wakatora murume December mandafonera munin'ina wangu kubhindura ukadati ndonyaya iripo munin'ina wangu bainosera wakaine pendi nezambia yawakadzi wakanditisiza zvichengeta ipai mupema musabata hapana kana chenyu chiripo papo handimuma kuti akavigirwa pendi rake akavigirwa pendi nemukadzi ndikati nyararai mukati shuwa vandafonera mbi yangu kumutora changa futi vandaudza kuti nhau dzipi idzodzo January ndinazvo zvino February March April May so 8 May vandanetsana nemurume wangu vandipe kuno zvinhu zvangu zvisi zviri kunoko handinokwanisa kuwanyima ndikabva ndatora hembe dzavo nepepabheki yavo vandawapo ukaenda nazvo kwanditowa mama wonda mama vandatangogarawo zvangu kuti handina chii handina basa nazvo muswana ini baba inosendo vayakuvakwa vachikobva penamba mangu vakubvira wodhuku yangu ukatora magudesi nemetresi ukatora futi bhurugwa rangu kuti rangu reblack ukaenda naro ranga nemalesi ndopanamuka musi weFriday mandapa mapurisa unoripota kuti ndozvatika kuti kumba kwangu vanoripota kuti chii bamurume wangu akaimba mangu andisipo musi wa9 akapaza odhuku yangu akatora magudesi nemetresi nebhurugwa rangu reblack ndopandabva kumapurisa kumandiro vandatuma mwana endona baba wako unodanzina mama ndipei pendi rangu ramakatakura reblack rine malesi wakati vamwe dzimwe dzenguva ndakaribatanidza nechi nemagumbezi asi ndabvudhura magumbezi saka pamusi wa 10 kusvika pari zvino igwara ngwa rinakuwanika handina bonokora tsoka handina kuzotora zano oyi mututsa kaorenyi gurupu uya utagarake but rake akazorwana handizvizvozvo asi imi makutsa kaorenyi alright tapanewe murume ugari pakatama ndianesi unesi wanga wakateerera mudzimai wako achitaura musoro wedare iwe wanga wakateerera mudzimai wako achitaura izvozvo pamusoro wedare madzimai angu uye ndiye mukuru ndiye mudiki ndakatanga kugara naye August gore rapera tigara August gore rapera ndiwo mwedzi wakati ashaya pendi rawa ende ava mbuya ava ndichigara nawo mukadzi wangu
mukadzi wangu kana vane mwana amaitoto amaitoto wakatanga kususpecta amainosendi kuti kudana namatoto. Ndakati handizodana namatoto. Anzi aiwe kudana namatoto. Ndakabva ndazodaira kuti ndikudana namatoto. Ndakutenda kumba kwawo koko nhasi. Shuwa ndakabva ndaenda kumba kwawo. Andakasvika kumba kwawo ndakabva ndarara dhere kutanga. Hawana kuuya amainosendi. Ndakabva ndarara futi dhere chitatu. Dhere chitatu ndopakabva uya. Wasvika nzi ndakubatai. Budho wamatoto wakabva wapinda mumba. Amainosendi wabva kumashure. Ndo dhere kutanga rawakapinda mumba mwamatoto. Chigara kumba kwamatoto. Kumba kwamainosendi ndichienda futi. Amainosendi wakazoradzwa kuti ndadzoka kumba kwamatoto. Amatoto vata kuno kundashaya chipindi rangu. Ndashaya pindi rangu. Oh, washaya pindi rangu madzimai cherese taruona. Alright. Tagara. Ndadzokera kwamainosendi. Amainosendi futi wadzoka futi kwamatoto kwekwe. Kake chipindi wachipinda mumba memo. Wakatomboda kurowana mumba memo ndakatowabata. Ndakati musaitese musarowana. Shuwa wakatombotonzerana svika pakutoti niniwo mukadzi wangu uyu naiwa mukuru nemudiki ndakugara nawo zveshuwa but chokwadi havasati vakuziwana kuti ndihame guru naameni vangotonzerana kudai so. Wakashaya pindirawo kuna Agasti wacho momo. Right. Tagara. Madzimai yangu aya Agasti wada kundinyepera kuti Agasti December wanga wasipo kwataigara ikoko vanga watobuda. Ndakataka kushupana nawo wakabva wabuda December. Ende pendi racho kuzoti ndizoruwana inini amainosendi waitira kuti upenyu hwamatoto huri mumaoko mangu. Ndashaya kuti upenyu hwamatoto huri mumaoko pakuita sei. Tichigara kudaro. Saka takazonetsana manje svondo rapera paseri. Wandiona ndakamira nani nambuya. Namatoto. wakateerera ramaya vachitaura Ndakateerera. vanhu vakauya nepabheri yanga ine ataure nombomo wake Yanga ine Zambia. samupachike mashoko Yanga ine Zambia nependi netsoka dzawo. iwe ndiwakauya nazvo Kwete. saka amaya vari kurwara Papo kutopokana napo mambo wangu. Ndezvekuti kuzoti ndizowana zvinhu. iye zvinezvi zvavataura kuti watora saka wazozvitakura Zvinhu zvacho. Kuona kwandakazviita manje ndezvekudai so. Wakatanga kupopotedzana nendaonani amaitoto. Ndichienda kumba kwawo amainosendi ndichisvika kumba kwavo nditi kumba kwangu kana musina kubuditsa public yoyi hamuzi kuita se hamuzi kumbosvika pamba pangu pana namainosendi. Public yoyi ndakatoiona watondiratidza kuseni ndakuenda kubasa musi wechipiri. Ndakuratidza upenyu hwamatoto huri mumaoko mangu. Amatoto upenyu hwako huri mumaoko mangu. Watora makii wakina wardrobe. Watora wardrobe watora public eblack so watoya nayo watanga kusimudza pendi. Wasimudza Zambia, wasimudza tutu maplastic tokasungira todhaga. Ine vandadzoka kumashure. Kati ine shuwa ndazviona zvinhu. chimbomire papo vambodzoka kwamuri amai amba penyu pakambopazwa Amba bana bukata. tichifamba zvakuta wakambopinda mumba menyu Wakapinda ka3. wapinda ngani Ka3. waipinda nepo muchiwirirana zvakana zvenako Singawirirani. Wati juti kana riri kwangu iuyamba kwangu. Atipinda mumba. Wanaita foni so kutigaka vanodzimba. mumba menyu Mamangu nini? amai makaenda mumba kwavo tingasvika kutendera inyaya yakapfuta sei mumba mao ndakapinda musi wekutanga wabata nemurume wangu musi wa13 August kuti ndizowana mukana kupinda mumba hanzvadzi yamai akasvika ubva kudhura chidhoo ndatora mashure mechi nehanzvadzi yavo ndichitora mashure mehanzvadzi sandapinda mumba murume wangu bva ndibata padhoo nguva iyo bva ndipushira pansi ubva ndakagara pansi kubva kuma4 kusvika na6 kechitu kechitu murume wangu anga kundinyebera kuita mukadzi wangu andichaita sei handichamuda ndina mwana naye ihure akasiya vega musha wake ndozogonei kuzomuchengeta nine vana vake ini ndine vana vangu 3 ndozokwanisa kuchengeta vana vano vemukadzi wangu uyu amai ihure handimude ndokechitirika mukaita kechitu mapinda mumba imomo vandasvika murume aivana kupinda murume asipoka murume wangu akabva kubasa anosvika pamba akabva adatirenda kumba kwemukadzi wake ine mandagara kuma 10
baba asekuya kuenda kuna nobvunza biya wamushanda unoshanda ati wasiya kumashopu handina kuva ndakafundira mambo angu kuenda ndakabva ndafunda fukumba kupi ndomukadzi ndakasvika chongu mangwari pakagara ndasvika ndakavhura dhuva Pinda. pinda ndakapinda ndokechituka ukechitiri echitiri wakundinyedu handina kupinda sapa machanzisi aya number 1 number 2 apana machanzisi kuti mugonotora ku aiwa handinasingatumbuza pano handitoziva panogara zvipfeko zvavo kutaura chokwadi handiziva wakasunungurwa pabheki wakasunungurwa pabheki hangambosunungura ndinakatika kutopa kuti o zvinhu zvako izvi handiti ndipe zvinhu zvangu sezviri kunoko musi wa8 May nevhu iroro futi ipapo mamusira kumabiri mamune bhurugwa nezambia rinaipapo mamusira wemimba mukaziya pamukaziya paakambowepo kuti akabva vaine zambia nepeti echikadzi abva kuzonzwa maitoto makaita sei hapana ndakangozvisiwo zvakangodaro sakapei ndakangozvisiwo zvakangodaro mumba semuna kuti ndakatorwa pendi rangu Pamusakapei. makanyarara ndizondira maitoto aiwa mambo mundu akanyarara zvishongizoti pamusakapeiko makanyarara ngozi maitozoti waurombowa unyebe watourombowa pamangu makanyararirei ndokuzvidara ndakati ndada nditaura ndudzi ukomida nditi inenge sikireti yechi alright inini majika kuchacha mese mine murume ngozi ndikaweste nguva achangori pamurume wenyu ndida kuchacha mese inini nechemara akatora ndiani madzimai yangu madzimai ako mombe 2 pane urombo amai akatora ndiani baba mambo mombe 2 chitaura chokwadi mambo ndakatora mambo wangu iwe akatora ndiani madzimai yangu yakatora takuse panhatu tinoda kuti tisara tiri munhu 1 kuudzana ipapo chitauriranai tauriranai muzeu tauriranai muzeu gozi apa ndane 3 apa ndane 2 gozi ndiri kuwedzera kwauri ndikabvunza iwe kuti akatora ndiani akati ndikudzoka kwauri ndikura 3 tauriranai muri 2 iwe ungori pere saka mina nditora rezondatora iwe taurana ipapo sumukai mutorere napo kurekadzi chimogare mwachiro enda mutaurira nemurudzi akatora chita chete musairipo kudhara ezomba menyu mune mombe 5 mufane nzara ende mutaurira napanza nepanze mutaurirana gurupu harisi mombe munhu wandi anditakura azomwe kuda kudai ndire mwana wenyaya adzoka tamudzanya nenyaya yepari anosaina mawirirana kuti chiya handiri kuramba mambo wangu handisindakatora kweyo ndisi ndakatora mama akatora ndiani madzimai yangu inini panapa mafungira angu inini nyaya iyi ine vanhu vairi vane excess kupinda pamwe munhu vaipinda zvechisimba handiti wakapinda une hasha ugonotora chinhu chamhomoda kudzisa munhu uyu kana makagonetsana nauyu hamuna sazviri kusiya imi pamujeni iwo chaakakutorera bhurugwa rako yachikuda chii akakondoparamba kuti murume ndiakatora bhurugwa charo rakatobvarurwa rakatobvarurwa vaisirei mombe 2 vaisirei musi wa2 mwedzi unoyoka zvinhu zvofanwa kukurumidza kuuya nokuti ndaane chiketuro chakasimba musi wa2 zviri kwauri wakadzi ndevako uyu mhanya kutsvaga mombe $500 uyo pauyu uyo zvibhadharwa uyu anofanwa kubhadharwa makaroorwa here kabereka munhu uyu ngavawe yogara nhasi mupedza makasi amai mombe yamukubhadhara inini uyu ndiakapara mhosva ndiakakurwadzisai kasi ndinoti mari iyoyo shamani ndikuenda kunaro aiwa aisenyi uyu yayenyu ngabhadhara mhosva yavo ndapapotsa ipa uyu ngaabhadhara mhosva yake amai dyai mari yenyu
ndimakanganisisa mazinzwa ava nonga ane mukwasho wavo sori ye avarume munokwira dare renyu kasi rikudza pazvinhu chimbomirai kurikwira ndada kukumbira bvunza kuti bhurugwa racho rakabvarurwa pakati tabhatarisa mombe mubvunzo wangu inini wamundibatsira ndokuti pakati akabvarura pakati rumi munaro yakacheka munaro handizei zviri mupabheki ndikapedza pakabvisiwa pisi yake pane chakaiperi chapasangana nacho pane zvinosa hansati mukurwara hansati tichengetera kadaro mozodzoka kudare maida kushandisei nhambe handina zvandaida kushandisa maida kuchizira asi ndakauya nezvinhu mwana wangu vaisire mombe chitatu toda munhu ane unhu samuri kufanisa isu topedza uroyi wakaipa mai maida kuita sei handina zvandaida kushandisa ndokuwedzerai mai kana makandiwedzera mambo wangu handina kasiya kambiri mwana wedu ama wakudzidza chito chisumukai ene munosaino iyo mukomana inogara pasi mhuri yakwe